Atakupira mu America man. Sasa ndifoshora. Ndo ane sauti. Teleti. Muku wasai? So many you. Toilet. Ino. Yakucherwa kai. Chimbo apa ichi bichifoshora ngamboti kuru. Kupisa uroyi. Atete kumbora chekona. Kumbora pira. Wakuzete. Mata bichana kwete zvakawanda. Tora zvishoma. Yes, waratidza utado. Atapinda machira. Chakwana mozorwadziwa. Right, tipa gomba ra toilet rahahani. Siri kuita ka? Hozi yamira kati twi yamira roofing. Tambo isendeka. Kitchen chained up. Yakutoita kusana mwana yamira. Toya pano taridza gomba vatedzi. Takupinda mukati megomba retoilet. Zvinhu zviri kufamba kezvi. Vatete ndakukuchivai hahani. Ini ndiriku apa fence ndiri kufamba. Fence yazosvika uko. Yes. Sido basa racho rinotoita iro. Imi munogona zvose. Iwe unoda mari tumaji munhu. Hakuna munhu unogona zvose. Hazviiti. Ina ngamboti ndogona kuvaka. Angamboti ndogona kuchera mugodhi. Ani kuvaka ndogona. Hakuna munhu unogona zvose. All right. Okay. Chidzoka mfochoro yake. All right. Sika iwewo manje kama. Handiti uyu muti iyo imiheji saka inini handiti ndakamboita imwe video nchidanzira kuti muheji uyu ndakangoti 2-3 rechiseke ndakatombodonesa muti wangu vanhu vanditi uchakapindwa neekira ndikati hakuna munhu zvakadero ukazondipinda 2 seconds ndandatodeyose maiyekera maivhaye ndo vakazondirapa ndinofanira kuti kune mumwe munhu wazorapwa namaivhaye muzivara nhasi ndiripo ndandafa nemuheji wangu nduraya ndati nhasi muchazoona here kudai ai ndatoponeswa nemukaka we ngavarambe varipo pane munhu akati chirega kutema muheji chivapa yedhingi yavo asi vanhu vavava futi ndo vari tagomba ndo vari kupuwa masupa takanzi namutape vapei 6 pack yavo vachire gomba tikateerera zvatikadi tikaupa mutape isoteerera zvimwe zvemusoro ndimi zvakare vatikapuwa munoona manje kunoku vana mutape vanoremekedzwa haungoiti zvemusoro wako taipedo medem saka kutoti avauya vatadhiwa katonza uyu ndiye ari kutoita chakati uye motaura nasoso zvakanaka saka zvose zviri kungoendeka nekuda kwana mutape wedu asi tichiri ipapo iwo wakamboti tserutseruvhoida utange muchina unotange muchii ilavherei itapapo tatu wakadoma nesando dzacho saka ndiani akadhirowa ndini ndakazvidhirowa ndega ndetoti ndakaona bhebhi rangu rinotoona love chete kutoti handifi ndakakuramba ini saka wakazodii pandakadhirowa apa ndakazodhirowa ndakaona mudzimai wangu saka ipapo ndakadaonesana naye mudzimai wangu angoona love chete kutoti ndakuregerera saka zutisina imitone maso tichangorambwa itaiso atiti izozo atiti
But you will told saka apa munofungwa munongapedza nguva yakadii muchichera apa ndofunga mangwani apa teitochera isusu mangwani totonyura ina nditooneke muchiyasaita zvenyu zviya muchita chimukoka hope chiya ndasaka mutapakati vanhu vangu ngavange vaine chimwiramwira zvino ndakuudzai kuti mukapedza 6 pack renyu haisi mhosva yangu mukamwa semvura haisi mhosva yangu saka zvitataura masara ane 3 nhasi madisaidha kuti moda kurova 3 haisi mhosva yangu futi ndizvoka ndizvona kusvika ripere here gomba mubvunza mutape mozobvunza mutape because ndambomubvunza wasikamba ndimbozomubvunza ini ndiri kungoita zvandakaudzwa mutape ndaida kuribvunzawo mozobvunza iwe kuti haibvunza ivo unless kune vamwe vanhu chigai mataura kuti mashemarienzi tisi kuchera gomba maana tikuti zvokumwiramwira vaudzeya munogona kutozvipuwa mashomarienzi tisi tiri kuchera makomba washuwa heya tipewo zvimwiramwira vakiti tatambudzika nezvimwiramwira ndingomwawo dhingi wayo tibatsirewo navo tivape madhingi ini ndati handisini kukumbira saka kana kuri kukumbira mogona kunyimwa musazondivenga inapana mari yacho nesuwo tingatikanzikumbira zvatofanira kuti tichifamba munzira ndinoti takanonga 100 randa yedu murodhi titoita sei totonetsana tiri vatatu so tototi hai ndaita 50 randa kuti handotora yese totorowana saka rusize handizvozvo zvikwadi saka pamatanda apa guys right mbaradze mazitanda aripo samona muheji yese yange yakurisa hanzi futi problem yaizoitika ndeyekuti inogona kuunza nyoka dzisingatomboiti saka posa papakazara mazitanda echi eheji dambudziko raitika handerekuti kuti imimi kuti utora heji haungambozonzi 5 ndochokwadi nema kuti mpuho yedhiringi yenyu yekutenga but handizozvi kuti anonge ada kupai anokupai mari ndochokwadi saka tokumbirawo kubatsigwa kuti mufesi uyu auye abvise matanda aya asi haumakete bhizinesi rako unozokumaketa bhizinesi nengazerewe mangwana tinoate mabhisira maheja tichauya kubvisa heja kuti heja yakaramba iri ipapa ka maya vanokwanisa zoti nyoka yafuti zveyozovaruma manje saka heji mangwani tokwanisa kutoti makuseniseni isati yakurwadza kutoti chireka kuti yakurwadzika toikweva teindoirasira kuro then tozochera gomba redu tokwanisa kutoti zuva rizonyura ka tisikachaoneki kuti munhu ari mugomba asikachaoneki saka tingotipewo madhiringi ekuti vango havanawo kuti chaja handitika hatidi kunyebe hati zvazvo zvakuti vange muda mari tumati panapa ndidzo saka ngatingoti muri kubatsira kuekera kana pane dhiringi rangouya tinongokupai dhiringi rake totobatsira kuti munhu vangatotadza because muchanzimi makuwa 5 yekuti ema mari dzodii kukweva muchadii muchataura kuti muchiti kudii tinotoya tetokuya mangwana iyi mari ngedhiringi utoti chini ngedhiringiyo idhangi right saka ndazvita because ndakatozipiwa specifically for that sikatozvitenda gogoma timbotendai ndotenda maningi timbotendai tiwo matemerwa zveheji tendai ndinotenda zveheji ndokozoya gomba mwalinda navo Haleluya, Hosana, Gloria. Tenda maningi. Ndoso muzamunoimba kudorera izozvo. Ayo. Muimba yekuti chichimbotisendurai. Indona mata. Chikuimbire iyoyo. Kuchechi manje kuchechi yedu isusu kukotomwa zvisupa ka. Kune zvimwe noti kanga njoro kanga njoro kanga njoro kanga njoro ndiri pasta wavo vanhu ivavo ndini ndotendeusa kudonzi St. Dederick chechi St. Dederick idhakwazi ando kwangu saka guys gatirenge timborowa munhu ambonotita sendenzere nambuya ukoko vana mbuya
vanoti irichipo iyo vaniti mbuya vanotambwa kunootambwa right sanje ukomedheni